Brandon Sha, ndete dambudziko kachingonibatsirawo. King, every day memngori nedambudziko amgoni kudzikama here mimi. Brandon Sha, miedzi yacho yandiwandira Sha. Iyo Sha, indawa miedzi yacho chiwandira imiwana akasviba isu vanhu vatsuku inoti nyare. King, musangomhanya kangodhisa kamusati manzwa kanyaya yacho. Tangai manzwa kuenda nyaya yacho. Taura nyaya yako Tinzo, bozi utondisturb daona bhora. Sha, neJanuary disease dzinodzi Sha. Vamwe mhomzi panext door panguva yamakusenseni hanzi ndisiriwo foni yangu muraisi yawira mvura. Saka problem yacho ingori pakuti kumba kwenyu hakuna raisi here. Aiwa Sha, kwasara half kg chete. Saka manje chichanetsa chingoisira foni yacho muraisi. Sha, ndakatoisira foni yacho muraisi. After ndaisa foni yeye muraisi, wabva tuma kamwana kawo kuzoya kuzoitora izi. Wangu karejika, uri kutongonipedzera nguva uchitaura timaparagraph tenyaya tako, chingopedza kanyaya yacho kawanda. Mwana wewe pakauya ndakabva ndamubvunza kuti ko mai vako vakairidzira foni yayo mvura vachitei, wabva ndipindura achitanzi vakairidzira muchigaba cheweti. Saka problem solved, rega ndikusolvere nyaya yako iyi, chitongoenda kutora raisi rere obva warirasa. Brandon Sha, kadumbu kutofuta soka, iye half kg yacho yeraisi rora ndatopedzisa pamukuseni. Sha, kuseka ungaseka hako but pane nyaya hombe yanga ndatofambira. Hanzi nanjoboka ndoda mari yangu $50 yakakweretesa. Mvana wewe zizuda hanzisise, handina kana mari yake. But Brandon Sha udaro Sha. Ungatoda ovharaone wapfana wewe kumasuwe wewe. Chingomupa kanjoboka mari yake zvipera. Sha, ndakaenda kumba kwana Njobova ndati ndikwereti $200, vanipa $50 instead ya $100. Saka iye ane mari yangu $50, ini ndine yake 50, saka zvavharana. Kusuva imhanya vachiteera zvikure. Geto rakaita titange zvemagikila segeto. Geto randidzidzisa madhiri. Geto rine vanhu vane skiri. Geto rine vanhu vane mbiri.